Nyika iyi yamamvemve. Unoshaya kuti maChina aya mari dzacho dzaari kubhadhara dziri kuenda kupi? Muhomwe dzavoyo matoputopu. Migwagwa iyi makoronga. Hakuna chiri kufamba mabasa. Hapana unoziva chinonzi kana dai vakaita baba pamusha chinodiwa mabasa ekuti vanhu vagute. Kurima, kudi kuisa hozi yekuchengetera chikafu. Zvino apa baba vedu ava havadi kuisa mabasa asi kunyepa 2 million jobs kana ari mazuva ekambeni. Tinoda kuzoita mabasa 2 million ekuisa muvanhu. Vakomana here tigoita upenyu hwekuti vana vedu vanokandirwa chicken here nechingwa nedhiringi sembwa. Vanhu ngavapuwe zvirauro vazvionere. Zvino apa ndiri kuda kukurudzira hangu kuti vanhu mangwana musabude. Mangwana musabude. Kana homwe yako isina mari, uchigara imba yausingade, uchishuvirawo zvakanaka, munyika ine marisources akanaka, akawanda, uchirarama upenyu hwekusiririsa, ndipo wabuda uchienda kumusika kunodi? Wabuda uchienda kunogera chii? Wabuda uchienda kunotengesa tuhembe? Toda mabasa munyika. Munopiwawo mvana dzichipiwawo mari. South Africa amitiswa anochengetwa, mwana wake anochengetwa, anopiwa mari. Chembere dzinopiwa mari. Kune magrandi echembere. Yedu iyi nyika yakaita sei inoti mabasa haamuke? Munhu wozviitira kanungo zvekuti asaende zvake kubasa woita nhamo yake. Zvino vanhu vari kushuvira kushanda asi mabasa hapana. Saka what is that? Kana dzimwe nyika dzichiona zvakadaro dzinoti kudii? Zvikoro zvacho ndezvakare kare. School fees dzacho ndedzekupenga. Pei chaidzo dzematicha nemanesi. Aiwa, musabude, budai rambai muri mudzimba. Aiwa, mutambiro 1000 something. 1300. Masoja nematicha mutambiro mari svino yekuti kana dzimba dzenyu munonyaziva kuti tigere muZimbabwe. Manesi dzimba dzenyu munonyaziva kuti tigere muZimbabwe. Tambirai mari svino. Zvinoitwa nekugara mumba mangwana. Mangwana garai mudzimba. We wish money. Life is money. Without money, unenge uri miserable. All right, chinozonzi kusununguka chicho chii? Kusununguka panhamo. Yakamomotera wakasununguka chii? Chaunoregerera munhu kuenda, chaunoregerera munhu kugara mumba chii? Iwo mapepa anenge manyuzipepa akanaiwa nemvura. Nyika isina mari. Aiwaka, panoda kugara mudzimba. Ichi ndo chiratidzo chaicho chakadzidza chauya naGeza ichi. This is very well planned demonstration. Sit in the houses, stay in the houses, stay in the houses. Mutambire mari yakanaka. Manesi, maticha, mapurisa, civil servants. Ndoimukana. Vharai madhoo enyu. Ticha anodya nyama musi waanotambira chete asina firiji. Dzimba dzacho ndo dzimba dzogara maticha idzodzo nemanesi idzodzo. Manjeka ndoimukana wavhurwa naGeza. Svinurai. Geza auya zvakanaka zvokuda kusunungura munhu wese, kwete matopu officials chete. Vekutopu uko ndo vanenge vachipanana mari ikoko, vachitsvagana madzvene, vachipanana vachinzi itai zvakati. Nyika yazara kutenga vanhu kuti huyai muchindiudza ari kutaura zvakaipa. Zvakaipa ngazvigadziriswe. Zvakaipa ngazvitaurwe, ngazvigadziriswe. Kumunodzvinyirirei kuvanhu? Kuudzvinyiriri ndo hunei? Munhu ngaataure freedom of speech mhani munyika yake.
ndozvamakarwira kuhondo izvo zvokuti munhu arege kusununguka kutaura chiri kutsamwisa. Ndozvamakarwira kuhondo izvo zvokuti muvhare madhodhi ari kunhuhwa, anongonhuhwa chete. Saka kwete kwete kwete, taramba. Hatidi munhu anolidha neutongo hwokudzvenyerera, hwokukanda vanhu kumajeri, zvese captured, judicially captured, zvese kuti ndiwe mwari here iwe murume iwe? Kana uchimbozviona unombozviona sani chaizvo iwe murume iwe? Saka uchibvotomoka kutaura hauna mbokodzera kuita purezidendi iwe, unobvotomoka stereke. Danho ravo riri hasiri kutaura matauriro aunoita. Matauriro ako unokundwa nanyoka nemabhoni nekure, nageza nekure. Kutaura kune mutsindo kunoda kutaurwa nemunhu ane pozisheni iyoyo. Usikuita pozisheni yekuti wawata zvisina basa rese, tungano twokuseka tusina basa rese. Saka iye akusiri asingatsiure munhu anenge ari kupenga, anenge achingowawata zvisina nemusoro wese. Ngapati kana munhu amira pamberi pevanhu kutaura zvinonzwika, zvinonwisa mvura, zvese ndezvemajokisi chete. Umbavha uri kupengesa murume mukuru, umbavha ndo wakapwanya brain, chakapfondora brain, umbavha. Vana vako iwe nemudzimai wako nehama dzako ndimi vene. Zvino mangwana hakuna anoenda kumabasa, mangwana hapana nekuti manyanya kuti shainira nekuba pachena, kuba zviri pachena. Hamusi kuvanza umbavha hwenyu, muri kuba zviri pachena. Saka mangwana hatibude, hatina mabasa munyika, hamuna mabasa, tikuda mabasa. Chibvaipo, yakwana nguva zvino yekubva ipapa, yakwana nguva, ibvai. Saka munhu unoda kuti vanhu vachemere misodzi yekuti ibvai, vanhu vochema misodzi, budei. Hapana mabasa ane mbiri ari kuitwa zvimusika. Nyika ina mabasa, yakatodhakwa. Vane mari avo ndo vanhu vari kudya, ndozvigananda bedzi zviri kudya naMnangagwa. So hakuna kunobudwa mangwana. Garai mudzimba kana muchida kuti zvinhu zvichinje, kana muchida kuti nyika yedu isave nyika inosekwa. Munoziva kana Smith, iwo mawestern countries akutotiseka. Ndovaivaitaura kuti if you call an African, one African, if you call him or her, they come in dozens. Zvichireva kuti taitotarisirwa pasi, taitoshorwa, taitoratidzwa kuti pfungwa dzedu hadzishande, hadzikakate, dzakadhamba. Why? Nyika honai pairi, zvivakwa zvakavakwa naSmith ndo zviripo. Hapana chinyowani muHarare musitu. Muri kunhuhwa madhodhi, masuweji, mbarese. Iyo tauni yacho ukapinda marara hobho. Kwaisasvikika kwana Truworth kuya nekwana Bhabhasi kuya, kwaisasvikika kuya kwana Mikozi kuya, waimboona kapepa varungu vachitonga. Kwaisa kusvipira pasi zvaiyera, waisungwa. Asi nhasi uno wazara madhodhi evana vari kuswera vachimwa mutoriro vachiumburuka vari mumastreets imo. Hapano independence. Zvinonyadzisa zvakadii, tiri kusekwa nekuda kwevanhu vasina brain. Ground racho ndo ground rinoitirwa mabiko eindependent iro. Ubenzi hwese hwakabva hwabuda, umbavha hwese hwakabva hwabuda, kusagona kuronga kwakabva kwabuda, kuzvishambadza patekinoloji, intaneti, kwese uko mumadhaka munonzi muground musina kana mapaipi anofamba nemvura. Ndochii ichocho? Gubvuchu vari mumvura. Shame. Kana makambosekwa imi vanhu vari kutonga imimi, rwendo runomasekwa nedzimwe nyika. Maresources mangani ari munyika, kutamba nemadhaka, kutsika madhoti, madhaka, mahembe, mota kunyura, marodzi hapana.
Shwashwa mwanotambira independent pasina rodhi, uchizvisekesa kusvika pakadaro so. Aiwa, kwanai vanhu vanotonga ka, kwanai, tauriranai zvinhu kwazvo kuti ngativake nyika. Ndokwaka nyika ikoko kuti bvukuchu mumvura. Chii pai pamakaitira independence. Kana ndikada kuzvifunga zvangu ndinotoona kuti kana munhu akararadza aronge zvakadaro so, akadhakwa newawa aronge zvakadaro so, it's a shameful thing. Zvazara kwese nyika dzese, muri kusekwa basa muchiita basa rekuba mari. Hamunyarire nyarayo, kana muchinyaraka ndiro maifanira kutombonyara kana kugadzirisa zvinhu. Vari kutigadzirisai muri kusunga, saka munoda zvipi? Kuti vanhu vakaita sei? Kunzigadzirisai mosunga vanhu, kuti zvichemo mosunga vanhu, pfungwa dzenyu dzakaparara. Ndikuda kuedza kuti pfungwa dzenyu dzivake. Zvino mangwana vanhu vari kubuda, mangwana vanhu ngavabude, ngavaregedze kubuda, mangwana vanhu ngavaregedze kubuda mudzimba. Batanai naGeza naNyoka yeMabhunu. Izvi nangu achinyepa kuti arwara, asiriyasi, arwara. Varakashi, wai muchiita unhu hwakadaro? Munofarira rufu rwomunhu sei? Kwei munodya munhu achifamba imi? Wai muchifarira rufu rwemunhu? Azorwara siriyasi. Ivo varakashi vese vakapiwa nhingi, manhingirikini ekutaura zvekunyepa, indava muchishandiswa kusvika pakadaro so. Musatauriswe nhema dzevarakashi dzepropaganda idzo. Ariko Geza akasvika kuratidza kuti agere, asi ari siriyasi, ari sekuda kutaurisa vanhu zvisina basa rese. Zvino manjeka madzva, chamuri kudzvira ndechekuti matadza kuvaka nyika. Chamuri kudzvira ndechekuti hamugone kuronga, munoda kuba kuzadza umwe dzenyu chete. Nangagwa nemhuri yako nehama dzako. Ndimi mune mabhizinesi nemabhengi, ndimi mune masafe station, ndimi vana veZimbabwe, ndimi vene chaivo vene veZimbabwe. Zvinonzi naMwari makazviita mukaramba munyerere. Anzi Mwari makazviita zvakaipa izvi, ndikaramba ndinyerere, mukazvidza makachenjera. Zvino kungwara kuya hukuno. Zvinhu zvinoda kutonga nyika kana kulidha nyika nemwoyo une tsitsi, mwoyo wokubereka, mwoyo wokusimudzira nyika, mwoyo wokuda each and everyone. Kuti vamwe munoponda, vamwe munoita sei, vamwe munovhima usiku, heidzo motikari dzakanaka idzi, mafortune ndekutakura vanhu nokunouraya. Ndochii ichocho? Kuzikanwa nekuuraya vanhu, kuzikanwa nokuponda vanhu. Woti anzi ndiri mukuru wenyika. Sorry maningi.